Mumastriti hamuna kumira faini mushure mekunge Yaya Good Vibes obudiswa mifananidzo yake apo pari pamaroro zvichirakidza kuti Yaya Good Vibes are off street. Mr. and Mrs. Muzanu. Kusangana kwataita pano paRadio Networks patinobata nawo dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichikurudzirana kuti kana pane vachangosvika paRadio Networks bayai button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau dzenyuzi dziri kuziviswa kuruzhinji mushure mekunge pachiziviswa kuroorwa kwaYaya kwaDJ Yaya Good Vibes vaizivikanwa munyika yeZimbabwe, apo pabudiswa mufananidzo inova iri mufananidzo yangoita surprise kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Vanhu vachiona pachibudiswa mufananidzo waYaya ari pamaroro akagara mumba inova iri mufananidzo watendera munyika yedu yeZimbabwe zuva ranhasi pasina nguva apobudiswa zvakare aine murume wake. Vanhu veruzhinjiwo vaziva mufananidzo wemurume wake vakati mutambi webhora anonzi Walter. Veruzhinjiwo vanga vachipembera vachifara naYaya Good Vibes, vanhu vachiti aiwa zvakataurwa naTipere pamadhezi apfuura, vanhu vachiti Tipere anyora mashoko ekuzivisa kuti Yaya anomutora munhu iyeye ndoda kumupa mari. Paitaurika mashoko mazhinji pamusoro paYaya Good Vibes mukutamba kwake naTipere, asi angoita surprise kuruzhinji abva abuda ane murume wake vachitochata zuva ranhasi inova iri mufananidzo yatenderedzwa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe, vanhu vachiona Yaya Good Vibes ari pamuchato wake ende vanhu vari kuti aiwa congratulation musikana ari kufara. Vamwewo vobvunza mubvunzo vachiti taitoti Alan ndiye achange achitora musikana, saka pachaitwa sei? Alan achati kudii maerano nechiitiko ichi? Asi mukuona kwedu isinoti kushanda kwavaita masikiti chete naAlan, vamwewo vachiti aiwa agona musikana, nyangwe zvazvo aitenderera achizivikanwa mastreet, vamwe kuti aiwa musikana chete chinofadza kuti aroorwa. Vamwe vakatiwo peini inoenda kuna muponda shuga kune avo vakamhodanana naye vakamuramba zvinenge zvichifamba sei. Vamwe vakatiwo murume wacho anorakidza kuti ane mari sezvo Yaya madhezi apfuura taimuona achienda kuChina. Ndidzo nhau dzatauya tikabata tichingoti congratulation kuna DJ Yaya. Ndizvo zviri kuziviswa, ndizvo zviri kutenderedzwa zviri pamufananidzo.